President Mnangagwa Avhura church muri yeZimbabwe azvina kumira zvakanaka. Ndadzoka manje pakati penyu ipapapo yai kuno kutoni pana nosabata ZANU-PF here. Kana uchiziva kuti uripo futi ipapapo unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboikane. Right, a lot of people vanogara chimondibvunza kati why iwo zvinhu zvako unotanga uchiti tanga nekulike this video kuti ZANU-PF iboikane. Pano mwana akatoya inbox wangu achiti ndoda kuadvertisewa zvinhu zvangu business andichataura zita racho business redu chinji toda kuti utiadvertisewo maplatforms ako ipapa, but problem ndeyekuti iwo unotanga uchiti tanga nekulike this video kuti ZANU-PF iboikane, ukasiya izvozvo tokwanisa kukupa kuti uadvertise, asi ukaita izvozvo hatisi kukupa. Ndikati please channel zvese zvamunoona izvi ndezvemaZimbabweans, maplatforms emaZimbabweans. Kana uchida kuadvertisera chinhu chako hazvina chekuita nechi, unongouya nazvo zvongoadvertiswa as it is, but zvokuda kuzotudza the way yemaitira tinoita zvinhu aiwa garai zvenyu nemaadverts enyu, because isusu hatina vanyarikani pano wekuti tinozotanga kuti nhingi manje anozonditi nhingi anozotiti zvekuda kuti controller ende munocapture vanocapchika ikoko. Isusu kuno kwati capture neizvozvo hatisi kutomborina kana nzara yemari zvedu hatina. Right, nyaya iri panapa hama dzadiwa endauya nayo pakaipa zvinhu zvacho unotanga uchitombobvuma wotopedzera wakunyara futi. Ndosaka ndatanga ndabvunza kuti pane vanosabata ZANU-PF here, because I am very sorry for you guys ende muchanyara zvenyu. Zvinhu zviri kuitika izvi kaizvi zvinotonyadzisa kutoti imimi kana utori ikoko kangava kupi unotoona kutoti apa zvanyanya madhara yakanyanya kumakisa zvaari kuita. Vaenda Kobulawayo kunovhura chechi, kukwira ndege kuenda kunovhura chechi. Akomana kana takuda kungoti yanzara yekukomishena zvinhu kuti ngonzi ndakavhura chakati kuti zvizonzi musi unonzi munhu anoresigna panotanga kudedzerwa nzi vakavhura mabusiness akadai 700 something mabusiness. Ndakambozviona pane mazuva achinzi hanzi vakakomishena zvingano vakuenda kuleave madays aya, if you remember those days. Ndakati imi chakanyatsoitwa chii chacho ipapapa hangu ndakataura, but ndakazongonyarara ndaona kuti vamwana vananyatsondibata mushe mataurira ndaizviita ndose muzvichida kuitika ipapo kuti vakavhura zvakadai because tikada kutarisa mugaba anga singavhurika zvese zvikuitwa izvi zvekuti unozonzi nhasi aenda unovhura chakati, mangwana avhura bridge, kusukira mangwana avhura bini, zvinhu kusukira mangwana avhura chakati, nhasi chinchi church zvazisingaitike zvese izvozvo. But I don't know kuti ava kuti ipressure kuti vanzi vari kuita kuti nyika iende kumberi kana kuti vari kugadzira economy, paeconomy tichingori pa00 zvinhu zvakatooma, vanhu havasi kutombowana mabasa. Ndo nyaya itoriko iyoyo kuZimbabwe. Saka zvokuti manhu anoda chinokomishena manhingirikini maybe hakuna zvimwe zvinhu zviri beta zvokuti zviitwe, pamwe ndozvokutogarirwa mumaofisi izvozvo ndo development yacho iyoyo. Unotonzwa rimwe richita kubudisa musodzi chiti 2030 ngavarambe varipo. I don't know, itai zvenyu zvema 2030 zvenyu ikoko, but guys ndo zvinhu zviripo izvi. Inini hazvisi kundibatira, hazvisi kundibudira mushe zvangu, honestly speaking. Tichazoona kuti zvinoita sei, because ndo nyaya ndogara nyaya naona akawanda vachitaura kuti zvoni iwewe une problem 1 yekuti unongochiti zvakati kwandiri yato problem futi. Ndakukudzai chimwe chinhu 1 about inini handisi munhu wekuti ndinobhilivhiswa zvokunzi zvinhu zvichaita board, don't worry, tinonamata kuti zvichanaka. Ndakukudzai chokwadi, China ava kana kuChina vanamate, but look at their country. Zvinhu zvinoda kushandwa nevanhu, ndosaka kuchitoiswa vanhu maposition ngazviitwe. Nyika yese yamunoti zvinhu nyika nekuzara kwayo yakasikwa naMwari, yakasikwa, but maroads nezvimwe nemainfrastructure hazvichasikwe. Mwari vakatosika, kana vakasika pavakatosika ipapo pavatogumira kuva vakasika. Izvezvi ndima akasiwa vanhu maapo chisika iwe muchiita zvenyu muchienda. Handiti makanzi makasikwa nemufananidzo wake. Saka ipapo manje inini ndo pandinotadza kuwirirana nawo akawanda, because umwe anotozoti toda international day of prayer kuti tinamatire kuti zvinhu zviite mushe. Umwe akatanzi toda kunamatira magetsi titi national day of prayer. Iyo kutsura yemakoronyera aya mani, zvinoda kunamatirwa zvemagetsi, zvikatinamatire magetsi nemvura kuti inge ichibuda matepi. Hazvisirizvo, it's not normal. Musangovharwa nezvinhu zvisina basa rese, because mukubva manotorelaxa motonzi national day of prayer, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Zvinhu zvakaita semagetsi zvoda kunamatirwa chi munde mungonogadzira mamwe manhingirikini mapower plant zvatopera zvinokwanisa kusustain nyika yenyu chete, simple as that. Toda kunamatira muzvipatara, zvipatara zvoda kunamatirwa, hazvimbodi kunamatirwa mushonga ngaitengwe paiswe zvinhu zvinge zviripo, matended wards zvinge zviripo, simple as that. Saka ndo pandotadza kuwirirana nevanongochita saka why is it uri kudai so, because muri kuda kutira kuti vharavhara isusu tichiona takavhurika. Now ndine imwe nyaya iripo panapa, pari kunzi military intelligence officer found dead. Saka pari kunzi isuicide here kana kuti imurder. That guy nyaya yake yakamira kadai so, pari kunzi the death of Hillary
Ndleya, a military intelligence officer, has raised questions of foul play following his mysterious disappearance last month. As reported by CITE, Ndleya was last seen at Redwood along the Plumtree Blawayo Road, and his body was later discovered hanging from a tree in Fig Tree, Matabeleland South Province. While his death was initially classified as a suicide, the narrative changed when Ndleya military connections were revealed, raising suspicions about the circumstances surrounding his demise. During a parliamentary debate on the death penalty abolition bill last week, Senator Dlwazi Sibanda, a cousin of the late Ndleya, suggested that he may have been murdered. Murikuona nyaya iripo pari kunzi anogona kunge munhu akatourayiwa kamuchingoudzwa kunzi isuicide aonekwa ari mumuti. Zviriko nogona kutongoiswa mumuti macho mo, dzima uri mumuti mo. Zvinhu zvakadaro zvinowanzoitika izvozvo. Anyway, ndo nyaya dzacho dziri kuitika muZimbabwe hama dzadiwa dzinango ndikuuya nadzo panapa. So munoziva kuti as usual mazuva ano ndiri kungokuti kana ndakubuda ndokusiyira muchinzwa audio because vanhu vakawanda vanhu vane zvakawanda zvekutaura. Since it's weekend, ayo inini regai mboenda kumadrinks. Sara muchiteerera this audio mondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section imomo kuti mukuionawo sei nyaya dzacho dziri kubva dzataurwa ipapa. We don't want ZANU-PF. We don't need ZANU-PF to building a hospital. We need those hospital was building with a Catholic church and Dutch and Methodist. Those hospital was not building with the government. It's some religious from the churches was contribute. Go to Mashingo, go to Chiredi, go to Zagajerera, go to Gutu. Indaiba mbere ngbabu. Indaiba muningirikini mushaban. It was a Methodist white hospital is in Shaban. Was a building with Methodist church. It's a religious from Europe. It's not a government of ZANU-PF. Ma hospital mazhinji akavakwa muZimbabwe avari kutadza kumendeni, avari kutadza kurenoveta, akavakwa nama churches. St. Andon, Jerera Hospital, Zaka Hospital was building with Roman Catholics. Ndanga Hospital was building, Ndanga General Hospital was building with a Roman Catholics and Dutch together. Go to Gutu was building a Dutch and Roman Catholics and the Methodist. There was building those hospitals. It's not the government of Zimbabwe. The government of Zimbabwe never contributed to those, most of the hospital. I think he contributed to 3 hospitals. Maybe it's General Hospital Mashingo and the General Hospital of Mpilo Hospital in Blawayo and that fucking fuckers in Harare. But most of the hospital was contributed with some churches to build it. To build it, if I'm lying, ZANU-PF, you must say I'm lying. Most of the hospital, they are in Zimbabwe. Now, only the clinics in the rural area, ZANU-PF is done. But a big hospital, I mentioned some of the hospital. Chiredi Hospital was building through Methodist and Roman Dutch. Jerera Hospital was building Musiso. Musiso, it was a white guy, white lady, something like that.
Musiso Hospital, General Hospital, including that school, that boarding in Izaka Jerera. It was building with the Roman Catholic Church. Ndanga Hospital, General Hospital, was built it with the Romanian people. It's not a black people, it's a white people. There was contributed, but the black people was in charge there, including school also. That boarding in Ndanga Hospital. The boarding and the school, there was buildings together. Some other people in there, this part, some other people, this part. But it's only the churches was contribute. You got to go to hospital. It's a Methodist, Roman Catholic Church, and Dutch. They was built it. Reality, ZANU-PF never done anything to the hospital, but they have failed to renovating. The hospital was built it with the churches. Parutenga, ndopa ifana kudivhaita road inoenda kuHarare, inoenda Bulawayo, inoenda kuMasvingo, inoenda Chiredzi, inoenda kwaMutare, inodini, ndo yakanga iri map ya Ian Smith. Bechinafu Bridge. Just Googling now, Bechinafu Bridge. Never, nobody was walked through in the river. That's why I was putting a big bridge there. Was there some lot of crocodile? People was missed there. If you try to walk through the river, but now we have a lot of sand. There is no water there. There is no water. And then plan of Ian Smith, Prime Minister Ian Smith, it was our port for the boat to bring something in Zimbabwe, because he break up all the laws, all the traditionals, all the things of the Aka was helping people to respect a culture of Zimbabwe. Because of this Mnyasa land, these Mabumbwa people and these Shimwenes and these Mozambican people. Now they are destroying Zimbabwe. They are destroying Zimbabwe. Where we go now? Nothing. Nothing. They are celebrating the degree for one person. A 56 years, he's celebrating for the degree. What is the kind of the degree actually Mnangagwa you took? To do what with that degree? To do criminal with that degree? It's a degree of criminal or what? I don't understand. People, Zimbabwean people, open the eyes. Open the eyes, open the mind. Change your attitude to say these people, they are drinking your blood. Your blood is the Zimbabwean money. Look now. Many ZANU-PF, if you support Mnangagwa, say, Papa Shumba is all right, Papa Shumba is all right. Look, Victor Matemadanda was look like he's supporting Chamisa, but it was it's a spy of ZANU-PF, where he's in Mozambique. And he defends ZANU-PF. But I can tell you true, Masingo people, most of Masingo people and the Shavani Midlands and the Chipinge, Manikaland, they have two ID, Zimbabwean ID and the Mozambican ID. But Victor Matemadanda, he was
defend ZANU-PF, you say no one was voting for Lorimo in Mozambique. Okay, it's good to defend the wrong people. You say they are right people. Look at Nicky Mangwana. Nicky Mangwana, him and his family, they are in Europe. He living nice, everything what he want, he get it. What is job of Nicky Mangwana? To defend the integrity of corruption and the stealing of ZANU-PF.